Vangu vakasvika pakushaika vachida kugadzirisa nyaya iyi. Saka nyaya iyi yakutondinetsa zvokuti nemarriage yakatosvika pakupara. Ndikada kuti ndigara padongodzi ndaparawo mhosva pasina chamina ndaita. Uchifamba nongonzi ndio nyaya inenge ichinetsa. Ndingati yakatanga sei nyaya yangu. Varikuti kwanzi vati mwana wangu akanzaa ndikati mai vacho ndakasungisa mai nanasekuru. Saka anasekuru amene vazotumira mai nini vanto vaviri anasekuru vacho vatikanzaneno vari kuti ndinouya nandikuziva ndakati ndine 2 weeks ndichigara kwaSabhuku nditori mumusha menyu ndiri kutoshaibva kutogara zvakutonetsa. Ndini firstborn, babangu akashaika vasingazivi dzinza ravo. Ini ndini firstborn, kuroorwa kwako akaita mai vangu akaroorwa kwangu akaroorwa akabvako. Inini ndazozvarwa konzi kwavakanga varoorwa nemusoja. Saka firstborn kumashure kwangu kuno mwana uteera kumashure kwangu ndo muna 2000 lastborn yakasiwa nababa ikiriki. Saka wanipiwa iye ari kubasa kwake asi nyaya isi kubata iyi. Vanatete vanoti kwanzisati kwandi kupinzira nyaya yedu because mai vavo vanoti isusu tiri vana vekwabeta. Iyo baba vako vakazvarwa vari 1 saka havazive dzinza rako. Mai varipo here. Mwana ndewangu. Ndiwe kwachikaka. Pastori chikaka ndo kwakabarirwa. Wakurira kwanasekuru wakusvika kwanasekuru. Saka takasizoti takuda kutoresa vana vadi. Uchienda kuna mazvarira vangu vatati mwana toda kuda kutoresa madhuku. Saka titiudzeiwo zita kuti tinovatidaidzira tichifisira. Ndozoti ndamoti story. Ndimai vamai vembuya mai wababa ndi mai wababa. Saka mai wababa ndiye anoziva kurudzwa baba. Havana kana kumbotaurira mwana wavo. Aiwa vari kuti maiwa vari Harare. Aiwa guys ine hapana patoita because mai iye ndiwo tikuda kuti ataure kuti baba wavo ndi ngoti havana hatina zvatitoita mai ndiye ari kuziva kuti uyu nyange akararwa ku10 mukadzi nyange akarara narume 25 pazuva anotoziva kuti nhumbu yabva panamba 7 handitoende mbuya panamba 7 totowadaiwa ndonatikudaiwa ndiye anotibatsira nyaya isi ndokuti nyaya isi iperi because kana maiyo kana mbuya yasipo nyaya iperi. Ndosandikutaura kuti mhepo haiperi because inoda wedziri inomberewa nayo. Chinzi ndiye kwamusha kwamai kwavanga vakarwa kwakadya pfuma. Vanoiziva mhepo yatane 8 months vakatsvagwa n'anga musha kwanasekuru. Ndauya nditi ndikavaudza dambudziko rangu tikafamba namai vakatoudzwa. Pabva ndatsanangura anasekuru pavakauya vakatsvaka n'anga yavo ndokuya n'anga ikatobuda ikataura futi kuti inini ndiri kuda pfuma yangu yamakadya mudzose ndokuti ndisunungure mwana. Ndikumusha kwanasekuru. Kuti kana unasekuru wacho uripo saka tikutaura nani no? Ameno watumira. Hana kana disi uri kundozduruzwa kuzienda. Saka baba vangu vakasvika pakuzvura inini saka ndodai kwamucha ngame kuti mundibatsirewo. Vanoti vakutumira mbatadzi. Vanouya. Pamusoro. Isu nyaya ari kutaura musikana uyu. Ndiri mai. Ndinokaema hiyo. Hatisisu takadya mari asi nyaya ari kutaura uyu. Takafonera anasekuru ana varidzi vekwandakanaka ronga. Vakati hatisati tarongana. Umwe wacho totofanira kuti atambire mari dzacho. Kwai vakaenda kuCanada.
Saka kuuya kwato Canada ndokutietese chi mari. Muri mari dzacho dzakatoshandwa dziriko. Akadya mari ndiani? Mune uKanada ngatumire mari badzaona. Muendese mari kudata wewe unoku. Iye urudi. Anasi yakaya mari iwe nyaya yake ndei. Imitete mazima soko tisipei masoko ematumiro. Sorry. Nyaya iri apa iritora mwana wangu. Nditafadzwa ini. Ani? Tafadzwa. Nyaya iri kutaura mwana uyu. Uri kuti hanzi inini mai vanga vakaroorwa. Saka vanga vakaroorwa vakazobvayo vari kuAmerika kwedu. Vakabvayo vasina mwana. Mucharo uchaenda pamusha asi kwavanga vakabva kwacho vanga vakabvisa pfuma. Pfuma iri kunzi yakudiwa. Ndiyo yakuzi ndiri kunesa. Mati. Pfuma iri kudiwa naiye murume wanga akaroora taita wangu. Pfuma yakadyiwa nana baba. Saka vakazobvako kumusha kwacho vanga vakaroorwa. Pfuma beni ana baba vadya. Vochiroorwa neumwe murume baba ake kushu. Baba ake votoshaika vakashaya vakamwa mushonga votoshaika. Saka izvezvi zviri kuti mhepo iri kundinesa. Murume wataita uyu sorry ndiri mundani. Murume wataita wangu ndiye wakunda kuda uyu mwana ndiye wangu nekuti wakaberekerwa mukondo dzangu amuna kudzosera chinhu kondo dzangu. Saka ana baba vacho ngatishande mari. Nausisi wangu vakashanda mari vakataurira vanacho. Ana baba vacho kushanda mari kutounganidza mari yavo. Vakuti akuenda manzvimbo vachienda nepfuma iyeyo. Kwakunzi munhu wacho watiri kuda komupa mari yacho ari kuCanada. Ndiye watakamira kuti auye. Tibve taenda nepfuma yavo. Ndomumamira akapesa mari iripo zvese. Kwasara kungoenda nemari yacho kuHarare. Munhu kuCanada. UCanada wacho. Ndo hama yemurume wakashaya vakatanga. Tabira imari. Zvobererwa zvese. Pambiro tauya kakauya kwakudi. Mutaure atumire mari kana mari iri kusvisa kakati ende munokumbira zvisi kuti tipei munhu wekuti atambire mari. Asi pamama akaroorwa pane vanhu mai vacho moti vachiriko vanhu varipo vefamily vakaendesa mari imwe yavakambodya yebhuku bhengi rake nezvidzo mama zvavakabva nazvo zvese vakaendesa ikoko kuti hamuna kundipa mari yangu yepfuma yekuroora because pakaroora murume makadya mukaita semukadya hamuna kudzosa pfuma yangu. Saka ndo yakunetsa kunoti hapana vanhu here patova total zvetu pakushakwa kana wane here. Sinzi ndofonera ana sekuru ndovabvunza ana sekuru sepanongo ndichifonera sekuru nini ndovafonera mama ndiri nechikoti mama nyaya yapapi ndigadziriso lefe pandiri kugara izvozvi ndakungoshupwa nevanhu poshiyadai pasina chandambotadzawo mama ndakasvika pakusaka nemachallenges akawanda zvotandika murume akasvika pakundisa izvozvi ndakatorwa mwana nemurume ndipe mwana because mhepo yako ndoiziva tatitanesana kana ndichigara naye ndiri kutsoti pamwe ndaitomboti oti ndinokuda but ndikafamba kumwe kuchichifamba kudzin'anga unonzwa zvinotaurwa kwanzi uyu asi mukadzi tarisa simba rokuti unonetsana naye apa ndakambosvika futi kumwa mishonga murume ndo zvakatosvika pakuti enda unogadzirisa mhepo yako because unozondipinzira ngozi musha medu wondipa mwana because unogara uchifunga pfungwa dzako dzoti unoda kudaiso nemwana mbondipe mwana ugadzirise zvinozokupa mwana wangogadzirisa zviri kukushupa. Nasikana endana naye mai kwete kufona endai kumba kwanise ngaone vakudzingei masha Kumba kwana sekuru. Kwamama Alright. endai ikoko nemwana ngawakurambei masvika ipa kuti muti wapa advantage kuti muita zvokufona kufonere endai unoatira zvangu uzaiti mamukona tauri ndagara hwani kwaSabhuku 2 weeks ari kwaSabhuku pedzira unokufunga SABHUKU wakaroora mukadzi wechike kana kuti vanogona kutonetsana SABHUKU nemukadzi wafunga kuti pamwe ndakuda ndozvandotaura saka mama uri mbogare Ndakabva kuchipingi. vari kuchipingi munokwatsati muneze kwenyu moto yako ugadzira kuti mumushapo tosiya vanhu vasawira 2 weeks yakawanda ingwe yatakura ichi mwana endai naye kwana kunana sekuru mosvika endai naye kwana sekuru ikoko ngazvirambe madii
masvika isu tozokubatsira kana mapo motifonera kuti tasvika ona sikuru kuti zvakati toona kuti iko kwachitokubatsira sei kuti zviite kana takushandisa mutemo umwe takushandisa mutemo because hazviiti bezvimbe hazviiti mwana muri muombesera mwana ende muri muombe kwaSabhuku edu right, it's okay. And then munotaura maiko kuti vati vanase kuti tobatsirana kana zvanetsa toshandisa izvezvo hazvo hurumende ndakushandisa mutemo because mwana angaramba kutambudzika endai handei